Aiwa, tichida kutenda Mwari nezuva ranhasi ravatipa rekuti ndinge ndinogarawo pasi nemuranda waMwari Prophet Kudakwashe Jose munhu ari busy but hey taitwawo nyasha dzokugara nawo tikurukura nawo. Prophet, makadii zvenyu? Makadii zvenyu munhu waMwari? Aiwa, tinofara. Aiwa, tinofara zvakanyanyisa. Chokwadi, good to see you. Thank you so much. Neso tiri kufara muchititsika kudai. Aiwa, tinotenda Mwari. Thank you. Chekutanga, pane vasati vambokuonai, pamwe angoitawo rombo rakanaka nhasi rekutanga kuonai nhasi. Vangadawo zoti vanombonzi Prophet Kudakwashe Jose. Vanombovani, vanotungamirira kereke ipi, uye zvakatanga rini? Oh, that's wonderful. Yes. So Prophet Kudakwashe Jose munhu akawanawo calling kubudikidza naMwari. So when God called me, sangano racho rinonzi Victorious Family Church International. Ndo a family that God gave us, the Victorious Family Church International. Okay. So right now tikupindira PaCity Sports Center. So tinopindira every Sunday. So church yakatanga from 2017 so up to now. All right. Yes. So muchitanga vanhu vakakugamuchiraiwo sei muchitaura testimony yenyu kubva pakutanga kusvika nepamave pari nhasi? Yeah. Vazhinji ndinoona hangu kuti vazhinji vanhu kuona vanhu vachiuya vachizonzwa shoko vachiponeswa vachisunungurwa zvinoratidza kuti vanhu vanenge vachigamuchira. But though some few vanonetsekana neage. All right. Age ndio inondiparira. All right, ipapo ndandichatozopa zvechokwadi. So age unoti you know, this one is very young. Zvikufamba says, you know, but sometimes kana Mwari angodana munhu atongomudana calling aina age. Aina basa ne age. Aina basa ne age calling. Just like Jeremiah akangodanwa, he was young. So many people in the word of God, they were called very overdikio. So sometimes ndo zvinenge zvitoripo. Yes. Yeah, but ndichitarisa mafootages ekukereke. Ndiri kuona chembere dzinenge dzirimo. Vana baba, vana sekuru, vana mai, tichitarisa pazero, vanhu vakuru pamwe munogona kutoti ana sekuru venyu nana mbuya venyu. Very true. Vakadaro, vari kutiwo kudii pavanouya kukereke? Ndinoti nyasha dzaMwari because zvechokwadi kunouya vanhu different people. You know, sometimes panobatawo Mwari. You know, vanhu vanonzwisisa kuti kana Mwari aripo, people they can tell that God is in this place. Saka I can see kunzwisisa kwavo and I see the grace of God. Amen. Because no vanhu vakuru zvechokwadi vanouya in their thousands. Yes. So unongodzorera mbiri kuna Mwari kuti glory be to Jesus. You know, because wana munhu auya adzoka, ouya nevamwe odzoka, achifara achitoteerawo shoko, achitosunungurwawo achida. You know, you just give glory to Jesus. Amen. Because akusikugona kwangu ndi Jesu. Yeah. Also ndikurangarira chimwe chinhu pakutaura kwamuri kuita unyoro hwenyu iwowo ndiwo umwe chete pamune muchishumira pamunenge muchi Mwari panenge achikushandisai. Tinozwa vamwe vanobva buditsa simba vachidikitira mabhaki nemabhaketi emvura vachidika. Secret yesimba renyu iri papi chaizvo because tikuona mabasa esimba amuri kushandiswa nawo naMwari kubata kunyange dzimwe dzenguva muchitotara muunyoro. That's true. Secret yachona iri papi? That's very true. The secret is number one, if you are called to do what you are doing. You see? So Mwari anodedza vanhu zvakasiyana siyana. So sometimes umwe anotojamba kudaro achidaro zvichitofamba zvakanaka. And sometimes umwe anongotaura zvichitofamba zvakanaka. So everyone is called, but kana achinge adanwa, if you are called to a certain area, if you know that I'm called to this thing, you have good confidence. And kana achinge wadanwa, as well as you keep on being in the presence of the Lord. Amen. I'm telling you, Guji, that's the secret, that's the ever secret we can talk of. Kuramba connected to the one who called you. So when you are connected to the one who called you,
zvinenge zvichingofamba zvakanaka. You know, I cannot tell any yandingati secret because that's the best thing that a person zvega zvamunotongoita kuramba muri connected. Uri connected, una mweya mutsvene yeye, uri connected na mweya mutsvene yeye. You know, as the word of God says in the book of Acts chapter 1 verse 8, when the Bible says, I will give you power when the Holy Spirit comes upon you. So kana una mweya mutsvene, you have got the power that you have. Amen. So everything is possible. Paul said, I can do all things through Christ. Saka zvinogoneka tina Jesu. Mashoko makuru. I think even kune mamwe my young ministers, even wakuru chayo, so they can learn from you ipapo panya yekuba connected. Yes. So tiri papo pane ye deep sleep. Ndino follow zvakanyanya ndikanzwa kuti pari kurohwa nye deep sleep. Ndikuona kunyanya kuma crusades iri kurohwa futi. Yes, that's very true. Chichi nechi mungada utsanangura chichi nenge chiitika paipai kuti shwa munhu otorara hope ototanga ndiri kuona pachona muchitaura kuti zvoni iwe uchatoona munhu ari kukonzeresa kuti zvinhu zvisafambe zvakanaka mulife mako pakurara apa. Imi mota iwa ina handidi kukuudza because ndikakuudza unozofunga ndini uzvionere wega. Chichi nechiitika kana munhu arara paipai bro. Okay, ndikangoti that act here, it's an expression yamwe yamutsvene yekuzama kuda kucommunicate nemunhu. Because munhu akauya tokwanisa kutaura naye kuti zviri kufambawo so ari mweya mutsvene achirivhila. Number one. Then number two, sometimes that one is just a way yekuti munhu agone kuva a deep understanding pamusoro pezviri kuitika paupenyu hwake asi kubudikidza nesimba ramweya mutsvene. You know, sometimes you see people when they sleep, munhu akarara akasarota zviri kuti haana kurota, anga achifanira kurota but something is disturbing him. Umwe andoti handirote, handina dream randinorota, but not kuti harote, but anongodistebwawo. You know, there are forces that fight. Saka pa deep sleep paya apamborina zvakawandisa. Isimba ramweya mutsvene rekuti rikanobata munhu rinogona kukonzeresa kuti munhu aite according to even zvanga asiroda kuti aite. Kureva kuti munhu uyu anenge akutotaurwa naye namweya mutsvene direct. Yes, saka body yake iyi ndo yatino declare kuti ngaikotsire. You know, just a declaration. There is power in words. Izvo zvezvi chokwadika ndakatoti ndikawandirwa nguva nenyasha handoda kutozosvika nditomboona kuti life yangu zvizviri kuitika. It's amazing. It's amazing. Yes. Saka but word rongoto deep sleep is just a word that I took when God prayed for Adam, wherever she created Eve out from Adam. Yes. And he caused him to have a deep sleep. So I just did. So when I pray for someone, munaka namatiro akatanga kuona, yantoona zvakaitika paupenyu hwake, zvakadai, you know, saunozona munhu. Saka ndingangoti expression yamweya mutsvene inoitika pamunhu. Kuti tamunamatira akotsira, paakotsira akutanga kuchiona zvinoitika. But why sometimes singazviite pamwe pacho? Yes, we do it each and every time, but ndoda kuti vanhu vajairire zvakasiyana-siyana. That's why there's sometimes there is healing, there is deliverance, and sometimes munhu anonamatwa ona kudaro kuitira kuti vanhu vaone kuti God can do anything. Powerful. Amen. I think ipapo pabva pajeka. Ndiri pakati pekutaura naProfet Kudakwashe Jose. Vamwe akutoti tovafollowa sei, tovabata sei. Namba ndo dzatatongoisa pascreen idzodzo kuti vese vanenge vachida even kuuya kuchurch hatikurudzire vanhu kuti vangofona vari kwavari ikoko. Aiwa, uya kuchurch paground uzonatsozvionda, so information ndo iripo. Tiri papo zvakare Prophet. Ndiri kuona mamiracles akawanda, especially kupora kwevanhu vari kurwara. This other lady wandikatomboona muchimunamatira uyiwa dai ari mubhara. That's true. That was so powerful. There's this other lady again, anga achirwara necancer. Ndatombomuona manje ari panapa. Ndikatoshamisika kutoti cancer apa yatopera zvavo. Mungatondudza kutoti chekutanga zveshuwa here munhu anenge atouya nemapepa ekuratidza kuti akabva kuna chiremba akatestwa chirwere chaanenge anacho. Uyezve anozodzokerere futi kunotestwa kuti chichiripo. That's powerful. As we can see, munoona kuti zvinoita kuti munhu ati auya nhasi odzoka mangwana. You know, where we do my services, it's over 8,000 people that comes every Sunday. True.
ukaona munhu achiti abva kubhindura wodzoka mangwana wodzokerawo munhu iye ari kunyazoona kuti hapasi kuita zvekutambwa. You know, people they can think, people they can see, vanhu vanonzwisisa vanoziva. So number one, so these testimonies that God is doing, they are very real, very very real, because sometimes muna patinonamatira vanhu kumaevangelism kupi neku munhu ekuti vanhu vanotongomuziva muraini kuti munhu ane problem yakati unamatirwa zvinotooneka kuti but this is real. Why do we do that? Because kuchechi zvinenge zvichiitika, we want people to see kuti even outside God can do it. God is not limited. Yes, not in church beds. All right. So most of the people that we see, even especially in church, we see even vamwana vachisumuka pamawheelchair. Munhu atori nesaini ekuratidza kuti mabhonzo aya anga akatovhiringidzika zvisiri kuda bepa zvekuti unotongoona wega kuti mabhonzo akakanganisika. Yes. Number two, some of these people that comes, vanonga vatori nemapapers. Toti this is the problem that I had, and this is the problem after the prayer. This is what happened. Zichitokonfirmiwa, I understand kuti mune medical team futi kuchechi. Yes, very true. Vana chiremba namukoti vachitokonfirma kuti ayo bepa rakatonyorwa kunzi munhu yakurwa. Very true. And most of the people that we pray for, tinotovakurudzira to go back to the doctor. Zvafanana sese vakapora cancer. You know what happened? Tapedza kuvanamatira vanga vanzwawo testimony yeumwe munhu aipo testimony yecancer uyo because havasi vega. There are so many. Mwari vanobata mufungi. But sometimes when a person is fun, uti chokwadi richikutaurwa apa ichi, but when a person comes now topanoona kuti Mwari vanobata zvechokwadi. Mabasa makuru. Yes, so saka zvafanana sesava, we even prayed for her. She went back to the doctor. Yes. Is it in Blawayo? So when she went back there, the doctor was even shocked. Yes. Because he knew very well that this person was diagnosed with cancer. That's very true. And now to see that she no longer has cancer in her body. That's very true. It's shocking. Doctor ndo akatonyora kuti hapasina cancer apa. Variwo doctor. Same doctor. Same doctor angaona cancer apa, and the same doctor confirmed that there's no cancer. So there are so many testimonies. Ndiri papo imimo amuvhunduke were nezvine zvichitoitwa naMwari pamwe pachona kuti Mwari vatozviita zvakakura kudai izvi. Very true. You know, when the Bible says I'm no longer living, but Christ is living. Yes. So sometimes when God is doing all these things, pane kuti unombotanga uchavhunduka. Sometimes you be saying God. This is what God is doing. Amen. This is what God is doing. Amen. Because there are so many testimonies. Saka kana zvichitiko ndechingodzorera mberi kuna Mwari. Amen. Give glory to Jesus. Amen. This is God. This is God. This is God. Saka ndine chingonzwa kupa mbiri Mwari kuti asi Mwari munoshamisa. Amen. That's true. Ndofunga mazvinzwira tichitaura naProphet Kudakwashe Jose vanenge vachida kuenda kukereke, namba ndodziri pascreen. Pamwe uchida kuenda kusale group, I understand kuti kune masale groups. Yes. Unogona kubata panhamba idzodzo kana uchida kuma one on one futi, I understand kuti anoitwa. That's very true. Namba ndodzimwe chete zvese zvaungada, but chikuru sei ngatitendeuke, because ivhangeri ravari kutaura ndrekuti mugone kutenda kuti pane kuri kudi, pane kuri kuendwa. Yes. So thank you so much, men of God. Thank you so much. Mwari wekudenga akuropafadzei zvikuru sei nebasa ramubata pamwe mune shoko rimwe guru ramuruda kusira our audience. Thank you so much. So shoko randandira kusira vazhinji nderekuti musi wa 29 October, this October we are going to have a big Sunday, and this big Sunday it's a family deliverance and healing Sunday. Amen. So different people are coming. Saka pa wiki iri vamwe vachauya, we shall have time to see families for one-on-one. We shall even have time during that same week to go with some families even to the mountain for prayers. So my families achanga achisunungurwa, but the 29 it will be a Sunday now. That will be our main day. Amen. So different people are coming. Then Minister Maendere will be also blessing the event as well. So 10 PaCity Sports Center from 8 o'clock to 3 o'clock. Apo ndiripo apo ukaona wakusara wameno zvaunenge wakuita nditi so aiwa, thank you so much, men of God. Mwari apfuurire mberi nekubata basa ari mamuri. Thank you so much. Don't forget to like this video nekushare, also subscribe to this YouTube channel